Never been better than my Jesus, there's no way. You don't know this. You guys never told him what I I'm sorry, Mamuta. I'm sorry, Mamuta. You saw the meeting. The tower on the air, I'm fine. Kenneth Cassiano. The tower on the air, I'm fine. She is a Joseph Farmer. Joseph Farmer, waka road za mwana asina kuchengeta. Iye na wacho asina kuroad. Waka road za mwana asina kuchengeta. Iye na wacho asina kuroad. Shakaiteka zvakamira zvakadai. Munini wakunonzi Dickson Farmer. Wakabera nemwana. Adana nemwana wangu. Akaita mwana. 2006 Dickson wakatuma munyaya yake kumbakwa. Akauya akabvisa mari yake. Tabvisa kudai akagara. Dickson masendere ake anosenzera South Africa. Waiuya shongani mwana wangu chiita sei. Ini ndakaziva kuti nguva iri kufamba. Munhu akauya akabvisa. Ndakasimuka tataurana nemhuri. Tikaenda pamutashi. Takasvika mubhuku raBasamuri. Tasvika ndakasvika pamusha pavo ndikabvunza tikati apa sabhuku Samuri onga chimuriwo. Ndobva ndasvika pane madzimai. Ndobva ndasvika ndataura ndikati maita zvakanaka maningi. Sabhuku panapa asi pana acting sabhuku uri pano. Rumbo ekutari ngati zvakanaka zvakati ngainimupe mwana muchienda naye wani pasabhuku ari kuekita ucho. Ndakapuhwa mwana ndikaenda naye tikasvika paJoseph Farmer ndiwo anga ari kuekita. Ndakasvika ndikamupa ndikati ngatichibva pano tiende pani mai avaripo nehanzvadzi yavo yanga iripo. Tasvika ipopapo takapinda mumba ndikataura ini chiuro chindara pana kuti mwana wenyu Dickson Farmer wakauya akaroora. Saka mauri ari kuita anonana nemwana wangu uchiita sei. Saka indoona nguva ireba echindouya chidzokera kuSouth Africa masende yake hangazi. Zvadaro iye wakati isa hatisi kuzviziyaba kuti vakaroora. Tikati vakaroora. Tikasahora izvi taakuita ngezvekuti imini chiini chimirirai isusu. Panouya munin'ina wangu ndodini ndomutaurira kusvikira musi wa14 mwezi wechitatu 2004 apa takaita uri musi wa28 mwezi wekutanga 2004. Zvadaro takaenda tikadzoka tagara takasoti mwana wakura ndikaisa kuchikora kaita sei ndikata akura mwana wakuda kuroora. Mwana wakauya akataura kuna mai acho mamu ndakuda kuroora neshama. Akaita zvakanaka. Kwavati ngatichidini ndizise baba. Obva afonera baba ake kuSouth Africa. Baba ake akati chii ndiri kuzizwa ini ndiri kuno ndindakumwita ndakumufani kune mwana wavo unonzi Jiri nemuzukuru wavo unonzi Rufani. Chionanai nani iwo wanga wamusi wa 23 2023 vakada kuya kurora mukwashasi. Tikati kuraiti zviri kusika hapana chakashata. Obva aita macontacts nemuzukuru uya nemwana waDickson wacho aita macontacts tiri kubuya. Tikati zvakanaka tiri mutaura asi kuti anobva kumabira. Zvadaro zuva rekuti rasvika takuchifonera foni hachaini haachaiti. Inotodini kwachazokora ini nhaurwa iri panapa ndekuti ini mukadzi wangu kana musingadi kuti nditore mari ini mukadzi mwana wangu mukadzi mwana wangu ndodini ndosiya. Hapana chakashata.
wona tadaidzana akati ziko iwozve uinazo zvacho chidini bvisa handitika toshumira ndakabacho kuna kwavo tozapira nyaya sese pasina vadini zveshuwa zvakaitika kwakuzoti musi totakaenda ikoko ati kuda kuenda kuorora asi ndakaenda mukwasha ndaenda mutsanangurira zvese kuti mwana uyu wakakura kuno asina baba saka tikakuenda kuti kataambe zvakanaka ngatidini ngatisimukei tienda zveshuwa takasimuka tikaenda taenda tikasvika pamba pafamba tikasvika iwo akapinda mumba mavo akatamba zvirangu zvavo asina kutidaidza azopedza ndopakasi ana sekuru chiuya kuno takapinda mumba mavo tikati tauya taida kuti mupei nhoroondo nekuti mwana wenyu wakadini wane shamwari ndimupangizire chini mukwambo ndikasi aiwa tiri kuzangati chekutanga chendautaura ndechekuti mwana wenyu wakauya akarowa ndikauya pano ndikamutora ndikatazvisi izvozvizvi wakauya kumba ndikadai ndakamumirira zvinhu zvake zvanga akabvisa ndinazvo saka ndaindimirire kuti ndiye tudini tishandire basa rarepamwe chete zvikakora saka imi mwabuya saka ini chendiri ngechekuti vana vaite mumba yavo imire zvakadini zvakanaka ndikasauya tiri muchisi ndikati ndidowo chini twamu ndikasi urai tiri kuziva zvirikutaura baba asi zviri kuita nezvekuita pa babacho hapana taura baba yamwana hapa ndosaka munoita sezvatakumirira chini babacho auya pezobati padhiri kuti musi wa8 but aurati takudini isusu takadzoka kuzoti musi wa28 musi wa27 mwedzi wapera gore rapera rino December muzukuru wakati ndakudini ndirakuda kurowa ana sekuru tikati no uri kuda kurowa waita zvakanaka ekwapamacho wataurira wazisa tikati ekwapama ndazisa asi zvaitaurira nati ana sekuru asauya uya nani nyama yacho mukore wangu akati ndio anga kukonekera nawo obasi nifanira mukore wangu anatitacho ndikati ndo sokura vakuna kune antu papa tikati kuti ati isusu tisauya inini mwana wangu hadini hayi zvakanaka tikasi kuti akaona kuti pakashata atiserwa ndu obva kuti pashata tikasana sekuchidini chiuya zveshuwa takatsvaga motikari ndingati motikari takatora ngeya munin'ina wamai umwana akaheda shiro kuti papamini umwana ndiye takatora zveshuwa takasvika pamba paya paya tobva tasvika hapana changa tatama tasvika ndati tacho akauya tikataura navo tikati susuka sekuya kwatakamboita panapa tikati mumbamati mwana dai wesvika mbambuya pana ndakamboya panapa ndikadai saka kumba kwamaikuru hatisi kudini hatisi kupinda kana mwari titambire nyaya idzi totambire kwani pambuya waipinda mwana ngekwamaikuru pachia tikasaaura tiri kuzizwa tobvadaakuzidzokerane so tiende kutaurani kupapa obvadzokane so zvakazoitika ngezvekuti muzukuru wacho ndiye wakazoya futi kwetiri akuti ana sekuru auya asotuma io tikatoona kamusai nyaya irapa ngekuti isusu mumba mwetataura pa chekutanga tapinda kuda $20 ekutanga ne$20 yechipiri yezvizvi zvikuita mumba imono ya$40 ndokuti taure ndikatitambe nenhamusei tikasaoneka imini izvizvo tikati watumwa ndowatumwa kana tasvika ndona vatauri ndo zvataura nasi tasvika mumba muyamo ndobva tachitaura takaemberana tachitaura tikati ana sekuru chitaura ngemuzakadai ndowauya iwe wanditika ndonofanira kutsitsa nyaya yako nana sekuru yetakupira tikasi achitaura taura nana mukoro wangu ubva ataura paya ndopakataka kuda kusaiburirana tikati aiwa mumukamu tingaita zvakamandasimba pamusoro yaramazana
hatina kuda kuita noise, hataka tigadzikisane mumbai wanaidini imirezwa zvadaro ndikati pamusoro pamusoro pano kwamba kwanga tikatiyo pamba ndakauya pana musi wa28 mwezi wekutanga 2004 kana asina kutaurira ndakuchikutaurira ndichiya ndauya nemudzimai wako kuti ndauya nemudzimai wedu ana mukoma ako akati chini azviiti bakuti titore mudzimai kuti murume wacho apana akatipa zuva rekuti tuye panapa tikazi hapana saka mupindiro kana kuita sei takazira tika ndozotaka isi tisati tinopinda munomu toda kuti tine zvakati zvakati toda mari yakati yakati titangeya ndo pakabva totanga inosi totati kuti isusu inoisi hatikwanisi ngatidinhedu katipere saka ndo narwendauya naye pano Dari reseri rekai ndidaire ndisiti nene mataurira baba anenga vati vari kutadza vari kunyanya kundibata ngepekuti wanenge washaisha zita rekutungamidza paperi iwo wachiziva munhu wavo chaiye chaiye wavari kuda unanga wanotomuziva nyaya yese yavataura nemunhu wavo wanonyatsa kuziva. Ndiri mukoma weuyu uri kwava muridzi hapana samanesere roda ine samoni rakati inini iye wacho hapana ate Qu'est-ce que c'est mon Dieu? Dis-moi, que Joseph pas matin. Como Joseph n'y a pas de choses ndipo pandiri kuti pari kunga kundinetsa changamiro kuti ndinera muzita rakwana papi yekwamweni uyu ndimukoma asho aiya amuzi mukoma ndoda mwezi wacho kawenyezva omunopindura anopindura kuti ndiye akatizane mari ndiye wakadini chindaiti nditi aure aii ndiye baba epamuti ndiye akatanga kutamba nyaya dzemari dzekutanga paari takauya tikazobva tisina chinhu ndiwo akatamba munin'ina wapasina kechipiri kacho ndiwo akazotamba futi munin'ina wavo aripo handitika isusu tisisipo tabuda saka ndati ai uyu munhu anogara kujoni anouya up and down handitika uya papi hatikusi but muri kuona pane nyaya yacho kana tiri kutaura nenyaya yemarriage is two people murume nemukadzi so you cannot have kuti mumwe munhu ave accountable for mafailures yomwe murume mumarriage yake uya nemukadzi wacho muridzi wenyaya wamurumbidzana naye akaroora mwana wenyu asokubhadhara roora ndiye wachikudapo and then iye kana aine kuti pane munhu akamutadzisa kuita zviri correct kana ari kuti then tochimudaidza iyeyo wacho futi because if you look at somebody like Joseph Palmer and family zvakutonga Joseph ndiye mudzi wenyaya munoda maketa zita remukore mukwacha wenchaire kuti mingi anonzani Dickson Palmer and family ndiri ipopo pendakanga ndichinyoresa ndakatotaura kuti munhu wetanyoresa uya nditika ndikukomacho asi paida kuenda zita rani akati Dickson akatotaura akati ayo zvawada izvi wanyora kuti Dickson tobva tamwese endifemi aiwa muri kuti ani and family because muridzi wenyaya ndiyo munoti and family is Dickson and family not Joseph and family because Joseph is not part of this case ari under family muri paswani because what is nyaya dzemukwasha wenyu dzemari tingataurira uyeru kuti ataure zvizvizwa muda kuti muda titaure uyu anotaura toti zvakataura muchienda kutaura Dickson instead of us telling Dickson direct Dickson this is what we want from you
Dixon ndiyo tivatutaura Dixon nyaya ivana bhadhara chii because even nyango uiko nyango akabata mari yerora akaita mari yerora ndiDixon because mutemo wecho wanzaya unoti kana mwana mai asina kuroorwa baba usina kuroora mai mwana anokwanisa kuroora roora remwana rinoroora mai ndo chimanyika icho but uyu kana akatorerwa mari yacho yese ndiDixon manje anenge achida kuuya nei manje ndosaka tati nyaya inoda chii Dixon ataure nyaya dzake ini sababu chimulio musi wa 27 yakatambira foni yakabva kuna secretary kubhuku kwa chimulio neincident yakaitika pakati pababa kasiya mhuru nevanhu vekwapama vachiti ivo vanga vachida kurodza mukunda wavo sekutaura kwaita, asi pakabuda chinhu chatakavhunduka neni. Handisi kuziva kuti wasi kuchitaura here kana kuti zvimwe manyepo watakapiwa. Pakabuda an incident of a firearm yaida kubaya kasiya mhuru. Chocho takavhunduka nacho, vakataura kuti mwana wavo mukomana wakabva amhanya kuenda kupenhalonga. Baba ava tikavafonera vakakonfirma firearm. Vanhu vekwapama including iye mukoma wavo nehanzvadzi, they tried kustopa mukomana asiri panapa from using the firearm. Those are information yotinayo pano. Saka ndakati ngatiende kuMhuri weManyika, iyi handichaikwanisa. This is a deliberate move. You go after Dixon. With Murumusha Dixon. Because that was what you made. And this one day I don't know much people like that was already going to find police report. You want to know now police Munaba goes to produce a firearm and to an unarmed civilian emotion. Whether even para or not para and emotion. Because the one what was the one put you in licensed. Is it licensed? Who's that not to is it licensed? Because we remember Maputia go not to South Africa. Mozambique could wait a robber is Maputio. From Maputio, you know, Kazaka a robber in South Africa and Mozambique and a movie, Iruto Chapa. And so that one is a serious offense. You would have to be a woman as he and was also not talking about the other Dixon or the head. They have footage that is not true. Was he is to prove with the other one with somebody and I think as I were in there, you would see operative foot. But we went to the same. Apart from who went down with go by I would be Dixon. Regain the day chocolate kuti handisi kutoziva kubva Saturday 27 Sunday yacho wakasvika mushume kunge mapurisa asvika manheru acho kutsvaga Dixon. Mapurisa asvika ndakaudza kuti paitika zhowe mumba, ndasara ndakagara mumba macho. Zvazoitika handichadi chiri chokwadi kuti ndakasara ndakagara mumba wakazotosvika pekunditi taakuenda hedu. Asi vakagara vakajeketa plate yemari. Ndandisikupaona penge. Saka mapurisa azouya ndakaedza kutsanangudza patangira kaviolent kacho
kusvikira pakudhispesa kwapera kuita vanhu. Wakachizosiya inzwi rekuti Dickson ngaasvike kukembi kwedu before chitatu. Kana asina kudaro taakumutsvaga. Saka from that day handisi kuziva kuti wakaenda here kupolisi yacho kana kuti haazi kuenda. Izvozvo handichatodini. Asi ari mume here muZimbabwe? Ndizvo ndisi kuchatoziva zvenyu ndiri kana kuti wakatoenda. Ipopo ndo pandisi kuchamboziva ndingatonyepa muno. Anyway, ndikachitifola kune mapurisa zoti wafa. But izvozvo muZimbabwe kana paine chinhu chatisingadi, munhu anongofamba nefuti pese pese. muZimbabwe munomu hatitozvivi. Kana kuti manesa nenyaya yeroora chaiyo makutoburisana futi. Nyaya yeroora chaiyo munhu akuti ndaroora rake makutoburisana futi. Anyway, kana ari muno masvika kumba tialetei kuti ari muno. But I know you won't do that. Because murutoshauri. Murutozviziva zvekuti mukati mungasudza fori mambo munhu yauri pano akujepa. Akutoziva kuti kunyepa no. Ungokuturikidza yangu matombo musana. But anyway, baba asi handichazivi kuti wandibatawo muhuro ndisina kesi yandinayo. No, pachiwanhu ndini baba. But anyway, tazoitirana. Ndiri kuchitaura hangu ngereceipt. Amunopiwa Dickson. Ndinenge ndisikashashira. Aya, ndinototaura kuti nina naenda kukumbira nyaya dzako ndabhadhara $20 yangu ndipe. Mwamaburisirwa wafuti. Ndivanakuhwa here mama. Mwamachi uya muno. Aiwa ndinotenda. Mwana wenyu. Kambai naye munina wenyu. Ngatiite zvinhu zvakanaka because munoshaishira vana. Munoshaishira vana. Akuti unobhadhara isimoti. Asi unodzoka kana tezvarari akachengeta mwana pese. Wani kune marezwa, kune chii, kune respectai munhu akachengeta munhu. Hamutori munhu senge munhu angarugara mugomo. Kuti Dickson azomude angarikona akatsukira. Meaning kuti angarikufidwa nekutengerwa mafuta neumwe munhu. Respect that person. Respect that person. Chiwanhu chedu chinotibhadhara chii? Marezwa. Musate kukara mari. Mukakara mari. It's not right. Munopera kukanganisira vanhu. Because apa sekuru ndiyaifanira kubaigwa here. Maifanira kutoti sekuru makachengeta mwana muzukuru, it's okay. Mai angasina kurowa, takutora chedu chirangu. Sekuru iyi chakuroora chii? Mai wacho. Matopedza, matopera. Motora paroora renyu motora chirangu chani? Chii? Zvatopera. Noti zvokuburisana chii? Zvokuburisana futi. Chiwanhu ichi ngatikutedzere chii? Chiwanhu. Mwana wari mwese wari muno. Tinawo vazukuru isusu vatakakura navo mumushauri ichi. Asi munotoita make sure kuti uya zuva pabacho hana kana muchiamboza kana pamba. Kana mwana achipedza kusvika form 4 kupedza nekuenda kucollege nese kwese kwokupedza mwana wewe otona sekuru ndaudini. Ndakurorwa. Toti wakurorwa kuti tichakakuchengeta. Asi hausiri mwana wedu. Baba wako ndinhiki. Ndautaura nebaba wako ndakudini. Baba wako uzotaura nesu. Mwana anoenda kuna baba wake, baba ndakurorwa, baba anouya otaura nasekuru. Handipozivi kuti kana chii. Mwana ngaite sei? Kurodzai mwana, kana muchatuma munhu achakubatsirai kurodza chii? Mwana aroorwa. Roora rinozira baba rei. Harimbobatwiba. Kuvhura rakadaro. Baba wacho votora tundwani twake. Kana aine musoro ungosenza mushe ndipo anozvidzoka nechii? Neroora riya obva kuti ndauya kobvisirawo chii? Pamai wacho pandisina kuita sei? Pandisina kuita chiro. Chiwanhu chatodii? Ndokana ndakataura kufana wakawanda. Chinoti munhu arambe nhumbu yake. Handi kuti nhumbu unonga asingaidiba. Asi kuti unonga asidireidiba. Muona nyeriwo. Kudana mwana wamunhu munoziva kuendanana zvaizikanwa nenharaunda yese kuti John napita iyo zuva kuchigayo, iyo zuva kutsime, iyo zuva kumazhanje, iyo zuva kuenda kuchechi, iyo zuva kuchikoro, iyo zuva kwakati, iyo zuva kwakati. Asi musi wakazi Jennifer wane nhumbu.
handi marambiri akaita Peter, asi zvaizikanwa nenharaunda yese kuti vanhu avo handizvo. Chakati Peter arambe chii? Iye kuti Peter rudo anarwo asi kobiri mhomwe aziko. Wochakauvungwa pacho kuti vanoda nepkin, vanoda chi, mukadzi uda kuenda kuZemeni, vanoda chepamusoro chazodai, vanoda kunyoreswa kukiriniki, vari kudini, twakawanda. Iye bamba wangu pekutangira hapadini? Hapana. Munofunga kuti achiri nani chiita sei? Gumbo ndibereke. Asi mwana wake arudini? Urombo dzimwe nguva ndinokonzera kuti vana varambe vana vavanenge vachida. Saka musangoshambidzike ndizvo. Inini ndinotoda mukwambo unoti sekuru, ndauya sekuru, mukadzi ngewangu, mwana ngewangu, asi chiro handina basa sekuru, twendi dhora yangu iyi yekuti ndini ndine munhu. To me that's everything. To me that's everything. Ndokwanisa kuti mukwambo pane panocherwa makombo ochero uitotiki momwe. Kuti ndaona kuti uri genuine. Ukatiza, watiza, mwana wawe wakurorwa, mwana wawe mangwana wakuda kwekuti mari yacho. It means you are stupid, you are a fool. Wakutoburisira munhu, mari wakuburisira maziso iyoyo. Pane munhu akatadza kurara kuti munhu iyeyo afeke mapamba, aende kuchikoro adya, aende neballpoint, aende nesechel, aende akapfeka uniform, aende achizomwana pane chii? Mwana wamwana. Ndiyo unoburisira munhu futi iyeyo pakunza kwada mwana wangu. Ngatizove vanhu kwavo. Tingave tiri ubenzi, asi ubenzi ngauone nepaunogumira. Ubenzi ngaupaanotangira, woita paunodii futi paunogumira. Kana usingazvigoni pakutotaura sekuru, izvi chimboitai zvamaita muzokutaura. Vana sekuru vanorizinasi ava vanokuidi, vanokubatsira wokutaura kuda kwangu kadenga. Zvatopera. Noti izvo makuita kwezvo. Honai bambo, imi kwenyu makaroora. Ndazvo. Asi maida kubatiswa hari inopisa. Murakozi mbiya iri kupisa. Makazwa sei manje makabata inozi inonoerwa. Ndiro makabata ndiro ine mari apa futi dziri kubuda. Imi makabata ndiro makazwa sei makazwa kuchikora. Wanotizana unopisa. Achitokunakidziro pakukweza muri anoona. Apa mukwambo uri kuona drama matopa mukwambo rimwe pikicha rekuti kana mwangu nyango mwandanyu akauya mangwana ndandashawa netsvimbo nemukwambo. Mukwambo anoti nyango kwenyu zviriwo. Indatotori ndakuchaya netsvimbo kwenyu mune pfuti. Saka iwa ngagare zvakanaka. Ngatitsvage Dickson nawe. You need to talk to Dickson. You know sends into him. Dickson ngaaite munhu. Kana akaona shaisha batsiranai naye, anoenda kuna tezvara unoapologiza kuna tezvara utaura zvinhu zvakanaka. Because ukaona nyaya yecriminal issue inononetsa pachinhu wacho. Kana yatopindiwa newakomona makofisi wayo, yakutopedzwa futi newakomona makofisi wayo. Saka akadzimana anzi pawande pikicha yake yotenderwa because who is a dangerous, is a dangerous person because he is armed. Unaona maneno yacho. Saka nenga kutsvagwa neori armed. Zvekuti zoti lake ne bara hwate kana torina hapana uchaziva. Saka gare pasi nemwana batsirei aite munhu. Ukozwana kwanooneka problem kuti ari kungoti akaza kugara South Africa munhu wese akutongoona ngoni kufuti kana kuti angouya kuti zvaisodadisa kudhara kuti munhu ari kuti uri Joni muchitumira mabhisiketsi enyu nemakirimora asati amuno makirimora ndoti haanawo makirimora. Let's move that attitude yekuti munhu wese ari South Africa aonekwe ine negative chii. Ngatione munhu, ngatimuone semaZimbabwe zvimagarire akachiita president apota. Mutaure ine mugare pasi naye mwana. Sekuru mimi mira yetimboite follow up mapolisi ndoti zvamira sei. Then we proceed neissue yacho. Kana taona kuti mukoma DP1. Yes. Chinganire tinotenda. Ade tinotenda.